Kandiona ndokupfekera kabudura ndiuye ndikuone zviri nokuti. Kubva auya kwaiwo ndipangoti tosibadza mabhanana euyu di kuchera kava. Namba zvacho izvi zvemapurisa izvi. Uye mamapurisa kubanda kati mbuya simai mabhanana. Mukareka kwasima mabhanana ati ngomutakura tingenda kumuvharira mberi. Kana uri mutsva paplatform ino baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Ndakazomuka kuya nasikoti. Kweti ndinombonda atengesa. Munda Eastern yangu ine. Andaigara. Ndakagara sagambe pasabukatamba rondifuna. Munda udakabona mai yangu akagara. Tirakumana futi tine matuku atangopiwa nzi. Mutukura kuitura. Ndakazoshipa chagari ikoko. Vanamwenda kubasa kwandakaenda ndangoti ngostendi pandogara. Tinozukuru waviri mwacho asaka wabuzule kutanga akapuha ine nzvimbo indikapa uyu muzukuru pastendi tangi inini akafuna ndikwa ndiro kandi sekuru kudagogara ndikati mai enda kuma mai mchendera wangu mai ipai mkomana stendi yako mbe mugano mandaiguma ndipo mudini mumbe agumire imo ini ndichira ndozodini ndikatozowa shuwa komana rekraizo zvakapora gari muchembera sekuti pakakangotiita ndakazonzwa gurapera takuenda kwa ishe chikomba zvikanzi mbuya avo vamhangarira komana kuti akutora nzvimbo yake tikadaidzwa tikaenda koti taenda ikokoko takapiwa mapurisa aishe chikomba tikaenda paground ini ndakadaidzwa mbuya wangu varipo mai wangu varipo uyanga aripo tikati mapurisa aishe chikomba vakaona mugano vakanyora zvakanzwa right mochiuya mozopa judgment sesandi kwaishe chikomba taenda kwaishe chikomba kuya vachitsanangudza mbuya vakati mukorore wangu imbe ndikati tichitori nhangu ndichiripo apapo mbuya watagoti kuita mugano navo mugano wataiganira navo ndinainini vakagozi vakarorwa vari vakapostori wakasheka mainzi mainyasha matsikira ndowataiganira navo ava ndobva ndamboita mugano navo ndobva wazobvunza zvikanzi ko imimi muri kuti ndepenyu sei kanzi mukorore wangu anoitwa kumission ndiyari kuti ndepedu ndiyanoziva mugano saka akanditi mai amutorwa munda kuzi kundapiwe ndobva wanzi orit kana muti mukororo wenyu ndiyari kuziva mugano imi mbuya imimi chidaidza mukororo wenyu uya paground kana mukororo wenyu zvikanzi momufonera uya paground iwewe chikomba kana mukororo auya chakufonera uya paground namai wako nemukomana noenda modini toona kuti nzvimbo ndeyake kubva ipapapo ndopatakazongomirira kuti taime uya uyo haana kuzombouya mukororo wake ndopatazoti nyaya kwa mambo mutasi asi judgment yanga isati yapwa kuona kuti nzvimbo ndeyani iri kudirwa tambuya ava nenini asi pakugarisana chaipo ndiye airima haana munhu amboita mugano neava nyamukasi ava mainini ava ndo vanonzi mainyasha vakashayika ndo wataitogurira navo ava itoti muri kumhiri uko kwemumuzeya wangu kuti anogara saidi kumhiri kuti tamboenda mugano nambuya ava inema ndambotora munda ava ndambotekisa inzvimbo yandakakutopa muzukuru wangu kuti ndachagara ikoko but ava manje vakangoita zviya zvekuti handizivise munhu akasipo kana vakatombopa rima ndisingazive kana vakutopa chiva nekuti ini handisipo ndopakutombanga kuti ndakaatodaadikisa nzvimbo hata nzvimbo yayo ndakabwatori judgment haisati yauya nekuti uyu haana kuzouya patakanzi auye uyu akanzi auye judgment yakauya judgment yakauya iri zita ndiani shama unza iri kuti judgment rakasara kwa sabutasa rakauya richisteta because nyaya yakaita 2021 ndandiri kujohannesburg ndo rakaseta kuti minda iri kutorwa neavo because mugano wakapfurizira mugano wawadzika munhu mamai zvaari kutaura kuti hanzi hatina kuganurana neminda nawo akunyika because minda yakaganurana minda inga yakadai baba wakaroora wakadzi 4 wanga wakati munda wamai guru munda wamai nyina akashara rakungoita bhande so ndiri takaganurana nawo apa
Saka akanotengesa munda kune muzukuru wake. Atengesa munda muzukuru wake ndobva radzika kutora almost 3/4 of yemunda kudzika pasi. Ndobva watora futi munda wamainini wakashaya paaccident. Vautora futi wachipa uyu. Saka inini pandakabva kuHarare ndakauya mai ndobva wandifonera ngati munda watora. Ndikati chiendai kwa mama. Ndobva waenda kwaSabhuku. Wakatanga kuenda kwaSabhuku Katambarare. Ndobva wasvika kwaSabhuku Katambarare vati chiendai kwaHeadman. Ndobva waenda kwaHeadman. Nyaya yabva yatotongwa vadedzwa vanoona zvemiganhu watumwa wamambo wakauya wachizotara muganhu but wakaenderera mberi wachingopfuuridza muganhu. Izvozvi tikaenda izvozvizvi tikuti tiri kuenda paground chatepo. Uyu akatorima munda mamai munda wangu ini akatorima munda macho tikutosvika paground. Mugano mukha pamusoro ishi apa inini isisu magari vetakapaita maiti inozise inini magari vetakaita ipo papo inini ndakaati akatanga kugare papo ndisu isisu mamunawe awa wakatobari vatatu awachazima kuri ndakaberekerwa makatambarara 1976 mahondo uyanga sataberekwa pa nauyu mukuru indaberwa 1976 nauyu kudisana piuri mamida yacho Isesu ndiko ndakarorerwa ndisachikomba musudze uya ngari changamire uya nemazuwa acho achadine kwaziwa ba aibvato wabvaenda kureyo Mazambiki tibadabva futi tiri kubva ipopo panzvimbo pachocho tibadabva futi Mazambiki kudzokera futi kuya zveipi kuya kogara ipapo ava wati ndiko kuyawo kutsvagawo hawo nzvimbo pekugara ndiko kuzoona kuti wagarewo mumatuku reduku. Saka ndanetseka apa kwambo kuti ari kuti ine tingotora munda ife ndifetiswa pekurima nepekugara ndiwa zano wadogara rini ine mwamuna wangu adofa kubva Mazambiki ndichiuya tichigara futi ipapo minda kutokumbira isusu saka ndifataka apa pekugara ndikunyetseka kuti wewe wati kundisunda kana kubvunza Sabhuku Katambarare uku ndinakomana ahwarongomuna iwe garapa saka nditaurireni kuti Sabhuku Katambarare mbune haibva auya aibva kuti zvabva ngepi wekwachangamire kubva wauya kubva uya bva zvakafamba sei kubvapo iwo ndipangoti tosibadza mabhanana euyu kuchera kapa namba zacho zvemaprecise uye mamapurisa kubvanda kati mbuya simai mabhanana mukareka kwasima mabhanana tingomutakura tingoenda kumuvharira mujeri kwakutora futi mbei kwakuenda kusima saka chinditaurirani wakomana wangu kuti ningochadhirwa ngemunhu muuya ine ndine matuku angu ndisumukewo pamusoro niishe inini ndakanga ndichigara kumusoro kwapachije shure pandanga ndigara papachije ndichangamire mwamuna wacho mwamuna wacho chachikomba ndi akatipa kuti paupo akatiita ndakwaya ngenhamo inini ndafiwa aibva aenda ngoti ungondiita mai wekwaThangweni akati mai angu haanetseki bangozotandazika maiyo ngauye ndimupe stendi kuno kutaura baba samatsikira baba samatsikira ndipo akabva anditora kudzika ikoko kwayo kwacho kwachikomba
tasvika sachikomba yakatipa papa izwa funde akati ndi mai wangu kubva tagara ipapo saka ndipo takabata ndio akatotipa minda pese pawo baba wacho ndio yanga sina mubaba ishe chikomba kuti wati ubakazeke kudaira kazi tibva taenda kuti takaenda kwa ishe chikomba inini ndichibva ndaenda kwa ishe chikomba akabvisa mukutanga aibvisa munhu wake kuzoenda imwene maonekise mumweyo ndikune tsamba iyayi kaenda imonakise kumuganga tibva tasvika bhazi minda ngeyawo ndishe chikomba bva tandowina minda yedu saka zvine izvi ndipati kuenda kubva vapinza futi batopinda kutotora atora kwa pakatanga mutanga macho mbuya wakandirasira mapadza ese nemasirasha akati buda mumunda unokupfekera bhurukwa bhati dzingirisa zvine izvi tinoda titi tiende kuenda zvenashange vesana nabvati kandinoda ndokupfekera kabudura ndiuye ndikuone zvininokuita kubva auya dikona kabudura akarasa masirasha ese akarasa nemabadza zvezvandina aiita izvezveizve ishe chikomba ishe mambo akabva aenda koti mbuya iyoyo akabva andi ndakandomira kudari akabva andoti matese pfire zvese ndikabva ndachema mukadzi mukuru ndipo ndakatangisa kuti dii ndoita sei wamwedu wacho wese kwaingatiende komanga ndipo ndakazosvika kwachangamiro chikomba ibva andotonga ichipera zvino izvi kubva amba kuhamba zvefuti kechipiri kuti pindai mutore minda ndiye pindai mutorezve atora minda iyayi uyu mukomana uyu ndakamubvunza ari kutotora mabhanana angu achichera achirasa ndakapiwa nana yatsamba iyi ndakati pasabhuku wenyu ndakapa sabhuku yekuno judgment ndakanga ndine mayo mungoshanda naye muroora wangu uyo mumwe ndakasvika naye kumba kwenyu muroora munoshanda naye mamishanda naye pane pepa rakasara pane pepa rakasara pachikoro pane nyaya yakatongwa mambo yakatongwa 2021 like I said yatongwa 2021 ini ndandisiripo ndofunga mukadzokorodza audio ndingotaura zvimwe futi yakatongwa ikanzi minda ndeyekwamatsikira yawari kutora iyoyi tsamba iyi yakauya kunoko achiyauya naye ndini nemurume zvakaitika kamambo munozwa chii chakaitika vakapinda futi mumunda wapinda futi mumunda isusu takabva chimbomira karipedza nokuti paungochaura ndombodaira ndingopedze 2021 judgment yakaiswa namambo Chikomba kuti minda iyi yauri kutora ndeyekwamatsikira right one because takaganana nawo yes yakanzi minda yaunga watorawo ndeyekwamatsikira naisa ndokumbira usabhuku mutasa yakakanganika kuno tsamba iyo tsamba iyo ngaitwa nomwe mukomana uri ndo fomu raira tutaura iro ndakayana ndine muroora saka takanyorerwa tiri uko musipo bapanapa tibva tanyorerwa sabhuku uko tikasvika musipo sabhuku wakabva anga abata kunyora ari mumba make gari yakabva ratosara tikati munhu watora rakatojaji ndizvotakaita aibva atora mapepa amwe after 2021 kamazodira patamboti gare uyu ndiye akazouya womupa pastendi paari kutaura akabhowaka ndobva aenda ndobva pamuzukuru wake pakupa muzukuru mani ndopaakapa nemunda mamai tengesa ndopaakapa nemumunda wamai ndo pane wedu isusu pane komuleni yedu
kuti munda akapotsa muganu ndikawaudza inini kuti mapotsa muganu munda wamuri kutirimaka ndewangu amufaniri kutora munda iwo zvakanaka fana ndoda kuita chikiba ndiri kuda kuwataurira kuti mukwambo wanangu muri baba munda anotaura chapo takagara takapera ndisachikomba sachikomba adofa wari kumusoro kwawo kuchapanga aibva atobva kuenda kouraya kumazambiki anditi kuzobvako takaita isusu kubva futi mazambiki kotanga tatobva tichibva tauya kogara panyi mumatereakipika uise mwana wacho akamona zvaari kutaura when is the Thursday? Attend.